mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asi basa iri tinoona kuti rinezenge rava basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Muchirongwa Twice a Mother tinotarisa hugamba nehumhare hunana mai ava nekuti basa ravanoita harisi basa riri nyore. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tine mudzimai anogara kudziva rasekwa extension Faith Gukutu ane makore ekuberekwa 35 nevana vatatu. Dangwe rake Anisha ndiye ane urema. Mai Anisha vakaziva sei kuti mwana wavo ane dambudziko? Vakazviziva achangobva kuberekwa here kana kuti zvakatora nguva kwakuzoona kuti mwana wangu ane dambudziko? Ndingati ndakazozviziva ane pastage yekuda kukambaira, ndopandakazozviziva bosa akanonoka kukambaira kwacho. Saka ndopandakazotanga kutozozviona kuti mwana uyu anenge ane problem yaainayo. Ndopandakazviziva ipapo. Asi kugara anga atogara? Akatogara ne4 months achigara, but pakuzokambaira manje anenge angada kutopinda mu8 months asati akambaira. Ndopandakazotanga kuzviona. Muchibva madini? Nekuti kazhinji chacho tinoziva kuti ukaona kuti panenge pane something chisina kunaka pamwana, pane kwatinoenda ungatobvunza vamwe kuti ko nhaimi kana kuti tinoenda kuchipatara, imi makaitei? Panguva yacho ndine kuchechi kwandaenda ndokwandaingosimbiswawo kunzi ndo zvinoita vana, mwana unonoka, mwana ukasika. Uchizonzi vana vanosiyana Saka pakuzofamba futi akazotanga kumira ne2 years 3 months achitanga kumira, because ndandambosimbiswa kunzi pakukambaira anokambaira achibva azokambaira, saka pakufamba mba ndangoti haachangoita zviya 2 years 3 months achitanga kumira, kudzidzira kumira. Saka hamuna kuzomboenda kuchipatara nemwana kuti munoti development yemwana inenge iri kusarira? Tinoziva pakadhi rekuskerera riya vanotobvunza kuti mwana wenyu akuita sei iye zvinezvi. Ivo pavakadaro vakaiteyi kuchipatara? Panguva hapana, ndakazoenda naye ane 5 years ndakuda kutanga mutsvagira nzvimbo yekuchikoro, ndopandakazoenda naye kuchipatara. Ndopandakazoudzwa kunzi mwana wenyu zvinhu zvake zviri kumashure islowly, ane zvinhu zvake zvinononoka. Sekuti ipapa tine chiti ane 5 years but pfungwa dzake dzaitoenderana nevana vane 2 years. Zvadaro maona kuti mimi mwana ane dambudziko, vekuchipatara vatotaura kuti mwana ane dambudziko. Baba vakazvitambira sei nevamwe vehukama? Vakazvitambira, vakazvigamuchira zvakadaro. Mungatiudze here imimi kuti dambudziko raAnisha chairo ndiripi? Kuti munotaura kuti izvi nezvi haakwanisi kuita, zvinoitwa kana kuti zvaiitwa nevamwe vana panguva paakanga achikura? Dambudziko rake kunyanya riri pakutaura, kunyanya haanyatsogona, anotaura ma1 word uya titambe, akazoda kutaura full sentence kuti zvazodai zvikadai hauzozvinzwe manje kuti ari kuti chii. Nepasimba maoko ake chaiwo haana kunyatsosimba zvokuti kutakura 5 lita kubva nayo kuseri kubhoho aminoti anozorora kangani kuti asvike kunoko. Maoko ake haana kunyatsosimba chaizvo. Neikoko kunonoka, zvinhu zvake zviri mumashure. Mauzwa mimi kunzi mwana anonoka, mati mimi makazviona makuda kunomutsvagira nzvimbo, chii chakabva chaitika? Ndakatongomuendesa kuchikoro, ndakatongonzi muendesei, mba ndatonyorerwa tsamba yandakanyorerwa. Ndokutanga kwakaita kuenda kuchikoro tichiri kugara kuchitungwisa. Chikoro chipi chaienda? Aingoenda manormal school. Hapana vadzidzisi havana kutaura here kuti tiri kuwana dambudziko nemwana? Havana, inyaya yekuti anga ari mudiki, saka pamwe vaiti pamwe kuyema kana kuti chivongo asati vanyatsomubatisisa kunyatsoziva kuti dambudziko rake chairo riri papi. Iye zvinezvi tiri kuona kuti Anisha ane 14 years. Pa14 years totoziva kuti isusu nenguva kunzi dika, wacha, suka. Imimi Anisha ari kuzviita here kuti muchiri kungoitira kunge muri kuitira mwana mudiki? Kubika hatogoni kana kutsvaira, chaanotoedzesera kuzvigeza iye nekuwachawo. Anowacha kana maplates ukamuti uyakudzumburudza anodzumburudza, but kumuti kunyatsomupa kuti suka wega haakwanisi. Mune vana vatatu. Pavana vatatu ivavo naAnisha ukama hwavo wakamira sei? Vanowirirana.
vanozongonetsanawo bhosiye dzimwe nguva anomboitawo zvisingade vamwe akwanise kutsanangura kuti itai so ivo havamunzwisisiwo dzimwe nguva kuti ada kuti tiite sei. Saka ndokakunetsana kavanomboita ikako pakuti anenge atadza kuvaudza kuti zvamuri kuita handisi kuzvida hatidai so ndopavanombonetsana ipapo, asi dzimwe nguva vanowirirana. Ko munharaunda mamunogara vanonzwisisa here dambudziko rinaanisha kana kuti mwana wekuti munototi rega ndingogara hangu naye asinganotamba nevamwe vana ndichingogara naye ndiri pandiri ndo panenge ari? Kunotamba anonotamba, vamwe vanotamba navo vanotomunzwisisa. Kudhara ndo pandaimboita dambudziko rekuti airohwa dzimwe nguva ingoona achiuyaka kana kuti akamarwa womubvunza kuti waita sei hakwanise kutaura, asi ndakatozongozvitambira kuti ndo zviripo. Kunotamba kwacho hatoende kana vamwe vake vasipa anotozoenda kana vauya, anenge achingotambawo mudhuze imomo ndenchimuona. Sei mati mimi anozoenda kana vamwe vake vauya? Bozi sekuti ndaimbosangana nedambudziko rekuti kunoitwa zvine zvaitwa mukutamba imomo ozongonzi ndiye kana kuti toti kuti pane hwindo rapwanyika, iye haazokwanisa kuramba kuti handisirimi. Saka ndenchitora kuti vamwe kana varipo vanokwanisawo kumurambira kuti haasirimi. Baba vazvigamuchira, imimi saamai mazvigamuchira, asi tinoziva kuti munharaunda tinogara nevanhu mambotaura nyaya yekuti dzimwe nguva mwana aiuya achitema. Ko akagamuchirika here mwana munharaunda kwamaimbogara kunyange kwamuri kugara iko zvinezvi? Kwataimbogara anga achiri mudiki, saka dzimwe nguva aiita musikanzwa yekuti unotoona kuti vamwe vangu vandakagarisana navo havasi kutofara nazvo, kuti ndaitozopedzisira ndamuvharira mumba otombogara mumba, asi unotozobatikana futi kuti vamwe vana vari panze vari kutamba, iye ari mumba kubhoekana ari mumba. Asiwo nekuzokurawo kwaakaita patikazouya kunoku anga ane 8 years zvazvanana anga akunzwisisa kuti kwamuti usadaro airegera, sakawo vamwe vakangomugamuchirawo vakadaro. Tinoziva kuti dzimwe nguva munhu unenge usingadako kugodora, asi pamwe pacho munhu anobva apihwa zita. Pane here pekuti mimi zvichida kana kuti muchifamba makanzwa vanhu vachitaura mwana wenyu nezita rekuti kana nemimi makatotiwo ndinoziva hangu kuti mwana wangu ndozvaari, asi kuzonzwa munhu achizvitaura ipapa hangu ndinganyepa, handisati ndanzwa anomutumidza kudaro. Hameno kana vanhu vachitaura havo ndisinganzwi, handisati ndanzwa hangu mashoko iwayo. Ngatimboonai kuti zuva renyu mimi rakamira sei semunhu wemudzimai? Taona nhasi vamwe vana vese vari kuchikoro, asi nhasi iye ari panapa, zvichida kuti manga muinaye. Zuva renyu imi rinomira sei? Hapana chandombokwanisa kuita, zvine zvakatooma, nekuti baba kuti ndimuti kana kuti ndoda kubuda kana kunotengesa handikwanise kutobuda nchimusiya ega pamba, hazvitoiti. Saka ndotozoona kuti kutongogara naye panapa ndo inenge itori solution inenge iripo. Saka zvine zvakatooma kuti kana ukada kuita chinhu hapana chandokwanisa kuita. Pandiri ndo paari. Chero ndikabuda ndichiperekedza kamunin'ina kake kari ECD ndenditori naye handomusiye panapa, ndotobuda ndichienda naye kuchikoro todzoka kunokumba tese. Mungatisana kuti zuva renyu imimi rinomira sei? Munomuka nguvai? Mamuka munoitei? Tione kuti mimi muine mwana uyu munoswera muchiitei? Makusei ndikamuka ndogadzirira vekuchikoro, munin'ina wake nekahanzvadzi kake, woenda ndodzoka ndoona kuti ndotsvaira ndosuka, iye anenge achingotamba achifamba murodho, ndopedza ndomubikira ndoona kuti adya here, ogeza, todzokera kuchikoro kunotora vekuchikoro. Ndo zvega zvatinotongokwanisa kuita, ndo zvatei tichingoita. Kana tikadawo kuenda kumunda ndongoenda naye. Mune kwamunorima? Pane hakangori kamundo kari uko. Iyewo mune muchirima naye? Anotoitawo zvekuti anenge angorioni, unotoona kuti ane shungu asi anenge achitadza, but anenge ndongomutakurirawo kabadza kake kuti haazomira ndichiita basa, anenge angowanawo zvinomuvaraidza. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera.
Insurance. Peace of mind guaranteed. Zvavanoperekedza vamwe vana kuchikoro vadiki kuna Anisha vodzoka naye pamba. Vanozomboswera vachiiteiko naAnisha vamwe vana vese vaenda kuchikoro? Anenge achimbonditeerawo mumashure zvatei chitana ndichiwacha ndomuti uyu atiwache tombovarairwa achiwacha. Dzimwe nguva ndomuti gara mumba ndomubatadzira TV wonawo hake zvaanenge achiona. Dzimwe nguva anombobudawo achimbotamba ega kurodhi nezvidhori zvake kana bhora achingovarairwa kuchitodoka. Bhora racho anenge achitamba ega nonaye kamai munemboti uya chimbokika muchitamba naye. Aiyandowanzoda kutotamba ega bhozi anenge achiti akarikika rikaenda uko umhanya unorigamba uridzosa uko. Imi makatarisa. Sare tichiona kuti zvine zvitomunakidza zvaanenge achitoita izvo, anenge achitonakidzwa nazvo. Ndezvipi mimi zvekuti munoti mimi Anisha uyu ndinoitira iye kana kuti ndozvandinoita paari zvandisingaitire vana ava nekuda kwekuti Anisha ane dambudziko rainaro? Izvozvo kumuchengetedza izvozvozvo. Vozi vamwe kana vakauya vakatonotamba unozotongomuona achidzoka ega kumba kana kuti ane nzara kana kuti achida mvura kana kupinda mutoilet. Manje Anisha handitodariki 5 minutes ndisina kutsvaga kuti ari papi. Ndotomutsvaga kuti toda kuziva kuti ari kutambira kupi kwaari kutambira. Saka ndotoona ndomusiyani wachona uyu. Vozi ava vanokwanisa kuzvimirira kana akarohwa ikoko anodzosera kana kuti akaitwa zvaasina kufarira anokwanisa kuuya achindiudza. Manje Anisha asokwanisa kutaura kuti zvazodai zvikadai zvikadai. Ndosaka ndichiti padiki ndichimutarisa. Anisha akugeza here 14 years musikana ati samuki. Ukati here imimi nekuda kwekondisheni ina Anisha zvinhu zvakaoma kuziva kuti akugeza. Hazvinei zvakatooma bhozi ukasatozviona iwewe hapana hakwanise kutaura futi kuti pane zvaitika pandiri. Ini ndakatongozvionawo vandatongoziva kuti ndozvapo. Muri kumutraina sei mwana? Kati muri kungoti aiwa Anisha kondisheni yakaIsrael mune here zvekuti mimi munototi aiwa kunyangwe hake asina kuringana kunge vamwe vana vandinavo asi ndotomudzidzisawo ichi nechichi nechichi nechichi. Ndomudzidzisa ipapo pakugeza ipapo ndotomudzidzisa kuti unodai pakuwacha unofanira kudai nekudai nekudai. Ndechitomudzidzisa kufamba kwenguva anenge akuzozivawo ega kuti ndofanira kudai kana ndichiwacha kana ndichigeza ndofanira kugeza so. Kubasa remumba? Ndomudzidzisa kusuka, kuwacha, kutsvaira kwacho hagona hake asi ndinotombomupa mutsvairo. Zvazvo kungoti angozivawo kuti mumba munofanira kutsvairwa chete. Ndechimudzidzisa. Ndeapi matambudziko ekuti munoti imimi nekuda kwekondisheni ina Anisha ndiri kuomerwa neizvizvi? Haiyo nyaya yekufudza iyoyo kuti kuda kuziva kuti ari kutambira papi bhozi neeji yake haasisiri mwana wekuti unofanira kutomufudza kutoti pese pauri. Kana ndikatobuda kuenda kumashopisi ndikamusiya achitamba nevamwe mwoyo wangu unenge uchitongofunga kuti saka ipapapa ari kuitei ichichi. Saka zvinhu zvinei zvakatongooma. Kana kuti last week ndakaenda kumusha mama wangu ari muhospital ari kurwara. Saka hospital yavari munhu anorwara anofanira kuchengetwa nemumwe munhu. Saka papasina mumwe munhu aikwanisa kuenda kunze kwangu. Ndichibva ndaenda mbandanomusiya kumba kwedu ndekwamurevo mbandanomusiya ikoko. Saka mwoyo wangu aingofunga kuti saka ipapapa adya here ageza here hakwanise kuzvifungira ega kuti ndoda kudai. Saka ndorimwe dambudziko racho randinaro. Akati ndakaenda naye iye nekadiki kari ECD. Ukari ECD ndaisambonyanyofunga nezvako. Ndaitongofunga iye ndiye ndaingofunga ndichitopona ndiye wandaingobvunza ndichingobvunza. Bhozi chero ndisipo haambofila mucha anenge achitoko anenge aine kamwe kakusuwa kaanenge ainako. Bhozi ajaira kugara neni. Dzimwe nguva anotoramba kana kudya chaiko. Kana kutongotanga kuchema manheru paya akangofunga kuti mama havapo anotongotanga kuchema. Saka ndorimwe dambudziko hombe iroro. Mambotanyanya kuti akamboenda kuchikoro asi nhasi tauya aasi kuchikoro. Sei Anisha asiri muchikoro? Paakatanga kuenda ndaimuendesa kuprivate kwaienda hanzvadzi yake. Saka akatanga kutokuenda bhozi hanzvadzi yake anga ari ECD aidzidza muno iye achienda ikoko. Ndaingoti mwana ari kuenda kuchikoro ndichitongobhadharawo mabhuku
aitongodiwa, vaitondiudza kuti tenga yakati, akati ndichitenga zvese zvaidiwa. Saka pakazotanga kuenda hanzvadzi yake ikoko, vakuenda vese, ndiyanga akuya achindiudza kuti mama Anisha hanyore, anenge ari panze, vamwe vari mukilasi, vanhu vakabva kubhureki ndiye anorongedza mabhegi, ma-ECD anenge arohwa akachema ndiye anomutora achimubereka. Ndikatomboenda kuna medhemu wacho ndikanoti mwana munomukwanisa here kana kuti ndimuchinja hangu, pakati aiwa tomukwanisa, handa kuzotaura hangu kuti mumwe mwana ati so ndo zvaari kuita kuchikoro. Saka ndakatozoudzwawo nevamwe kunzi munowesta mari muchiramba muchimubhadharira pasina zvaari kuita. Ipapo kana kunyora zita rake racho hatogoni kunyora zita rake, kana kutomuverenga chaiko chaiko haagoni kunyora, kutonyora pakati Anisha haagoni. Ndopandakazoudzwawo nevamwe kunzi kune chimwe chikoro chiri kuDZ uko, asi vanoda tsamba inobva yekuti anenge aaseswa. Ndopandatoenda naye kuHarare kuMablane Girls High, ndoko akanoaseswa. Ndopandatoudzwa kunzi mwana wenyu kuti muchitarisira kuti anga anyore hazvichaita, eji yake yava hachakwanisa kuti tingatarisira kuti angadzidziswa akagona kunyora. Nema kumuendesa kuchikoro chinoitwa zvemushando wemaoko zvakasiyana siyana. Ndobva watondinyorera tsamba mbandaenda naye mbanotambirwa kuchikoro kwacho. Asi manje kusoti aregere kuenda kuchikoro, mari yacho yaidiwa ikoko ndaisaikwanisa, plus kunoda futi transport everyday inomutakura kuenda ikoko. Saka mari yacho ndoyandakazotadza hangu kuwana, ndobva ambogara zvacho. Mari iyoyo yakawanda sei zvokuti kuri kuti mari iyoyo yawanikwa Anisha anokwanisa kudzokerere kuchikoro kwekuti anokwanisa kudzidziswa zvinhu zvekuti anokwanisa kuzozviitira nemaoko ake? Anokwanisa nzvimbo itoriko nzvimbo yake, bhosi handakanombotora transfer kana kuti ndakangomisa kuenda kuchikoro kwacho. Mari yacho yake yakawanda zvakadini iyo yekubhadharwa school fees? Kana singakanganisi 500 patemu. Patemu. Asi mimi mazuva aakambenge achienda ikoko ane here pekuti makamboona kunge pane kashanduko kaitika paakanga akuenda kuchikoro kune vamwe vanhu vakada kuita saii? Kashanduko kanga apo ndingati ndopaakatotanga kugona zvokuwacha wacha, bhozi ikoko ndakambodzwa vachiti tinovadzidzisa kutovapa tunhu twekuti imbowacha ita sese. Saka ndakatoona ndokwaakatangira kugona kunyatsogona wokuwacha chinhu chichichena, but tunhu tudiki kumba hembe hombe chaiyo kuti wacha haanyatsokwanisa kuiwacha achichenesa. Mataura imimi muchiti Anisha kutaura kwake ma1 word, saka anokwanisa ngoti ndikuda mvura otomupa mvura. Semunhu anonzwawo here mumhanzi, akanzwa mumhanzi anotambawo here? Dzimwe nguva anotomunzwa kuti anoda kutoteedzera kuimba song iri kurirai, asi zvinozoramba hazvo kubuda, asi anenge achida kutoiteedzera, anenge achitonzwa kuti zviri kunzi zvakati zvakati, asi kuti azotaura manje haagoni. Asi anotombodhenza akanzwawo anototamba imba muchikuza anenge achitotamba. Mukamona achitamba imba imokuza kuchechi unoenda here nemwana kuchechi uye anotambirika zvakadii? Mazuva ano hangu ndakambomira bhozi patakazoya kuno kuchechi yacho yange yakure, saka ndongotiwo padenda ngofungawo kuendawo, ndinoenda naye atitotambirwawo zvakanaka hake. Tiri muchirongwa Twice a Mother, rambai muchitandara nesu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time,
We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Sezvo vakaona kuti mwana ane dambudziko, vane here kwavakanotsvagawo rubatsiro kana kutsvaga kubatana nemamwe madzimai ane vana vane matambudziko semwana wavo. Kwandinonyanya kusangana nemadzimai ane vana vane dambudziko seraAnisha, iko organization yatinoenda every month, toenda every first week yekutanga kwemwedzi, tinoenda tinosanganawo nevamwe tichionawo vamwe nemwe achitaurawo maererano nekurema hwemwana wake. Ndokwandirotobatsirikawo ikoko, ndoenda kutoonawo kuti handisiri ndega ndine dambudziko iri. Takatowanda vane vana vanorarama nehurema. Mataura muchiti mimi munobatsirika sei? Nemazano here? Nekuti munhu munokwanisa kutaura imomo makasununguka here? Munobatsirika sei? Seipapo sekuti kana kuti madzidzisiro mumwe ane dambudziko ane mwana wake akafanana nehurema hunaAnisha anokwanisa kutaura kuti inini mwana wangu kuti agone kuwacha ndakadai dai ndova ndatongokopawo ipapo ndoni madzidzisiro andinotongoitawo Anisha ndendatowana ruzivo ndatobatsirikawo. Kana ndichida kuti akwanise kugeza ega ndofana kumudai ndendanzwawo vamwe vachitaurawo kudaro vane mwana akafanana naAnisha. Ndobva ndatongobatsirikawo neizvozvo. Ngatimboona imimi musi wamakaziva kuti Anisha ane dambudziko, makuziva kuti mwana wangu atosiyana nevamwe vana. Zvinhu izvozvo zvakakubatai sei? Tinonzwawo mumwe anomboti ndakambochema, vamwe voti ndakambotadza kuzvigamuchira. Imimi makutoziva kuti Anisha atosiyana nevamwe vanhu. Handakazvigamuchira hangu nekuti ndaingozvionawo mukukurawo kwataiita, taingoonawo nekutonzwawo kuti nhingi akane mwana akadai, saka zvinhu zvandaingozivawo zvinowanika mukurarama ndakangozvitambirawo zvakadaro, kuti ndozvandapiwawo naMwari, saka ndotongozvigamuchira zvakadaro. Zvinomborwadza hazvo asi unotozongoona kuti ndozviripo, utongozvigamuchira zvakadaro. Mataura nini kuti dambudziko ramuinaro nderekuti munofanira kuramba muchiteererana naye pese paanenge ari, uye kuti Anisha haasi kuenda kuchikoro. Ndezvipi zvekuti mungati mimi dai kuri kuti izvi zvikaitika izvi, mutoro wandinawo uyu unokwanisa kutirerukei? Akakwanisawo kuendawo kuchikoro, ndokwanisawo kuwanawo zvimwe zvekuita, kana kutoshanda chaiko, kutotsvaga basa kushanda, nekuti kune vamwe vana kumashure kwake vanodawo futi kuenda kuchikoro, vanoda kudya, saka apa ndisisakwanisiwo kuvaitira zvavanenge vachidawo, nekuti ndenda kungochengetedza Anisha. Handikwanisi kuti kana ndinzi ndawana basa ndoenda naye hazviiti, saka ndenda kutongogara pamba, asi kuti akakwanisawo kuendawo kuchikoro ndowanawo zvekuita. Kuchikoroku atadziswa nekuda kwekuti hamusi kuwana mari yacho yekuti aende. Mari yekuti aende kuchikoro ndodambudziko hombe. Tinoziva isusu kuti mai vese kana wabereka mwana une zvaunotarisira, une zvaunoshuvira pamusoro pemwana wako. Imi ndezvinhu zvemunoti inini chishuwo changu pana Anisha ndechichichi. Kushuvirawo kuti dai akwanisawo chekutanga kudzidza, chechipiri kuzviitirawo zvaanoita zvokuti kana ndikamusiya kana kuti tonzi handisisitoripo panyika anokwanisa kurarama achizviitira achizvishandira ega ndisipo. Nekuti dai akurawo pfungwa dzake chaidzo dzichitori kumashure hadzitoenderani nemakore ainawo, sekuti kana kuti pakutogara kuti anyatsoziva ndofanira kugara zvakanaka hatokwanisa. Munhu wekuti ndinotomupfekedza zvimataitsi, matirauzi, pfungwa dzake chaidzo hadzisati dzakuenderana nemakore ake, saka ndozvandongoshuvirawo kuti dai akwanisawo kuitawo zvinhu zvekuti ega anozvifungirawo ega kuti ndikufanira kudai, zvokuti kana ndikanzi handisisipo hazviite dambudziko kuvanhu pakumuchengeta kuti vanenge vakunetseka naye.
mataura imimi kwamunati munombosanganawo semamwe madzimai ndezvipi zvamunofunga kuti imimi zvinokwanisa kuitwa kuti imimi semadzimai hongu muri kutaura nezvedambudziko revana venyu kuti pamwe zvinokwanisa kuzokubatsirai semadzimai kuvandudza upenyu hwenyu? Kana tikawana kana mapurojekti ekuita zvinotibatsira kukwanisa kubatsirwa zvekuti kana ukawanawo zvekuita uri pamba hakunaye zvine zvisina dambudziko unonga uchikwanisa kutsvaga mari uinaye pamba si mari yacho yekutotanga mapurojekti acho hapatorina futi. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tanga tiri kuDZ extension uko kwataona mai Anisha vati vandotarisirawo kuti rimwe gore vachawana muzukuru kubva kune mwana wavo. Toda kukutendai rubatsiro rwose rwamuri kupa mamwe madzimai atiri kuunza pachirongwa chino tichiti kurwa kwamuri kuita zvinonzi atsunya arwa hazvinei kuti chidiki sei chinokwanisa kuvandudza upenyu hwana amai vatiri kuunza pachirongwa chino. Tisangane zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.